aiwa ndichida kukutendai muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Aiwa, chekutanga kana uri munyowani usati wasubscriber on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget kuti follow on our Facebook page yakanzi Saint TV. Nchiti makadi kwese kwamuri muri yeZimbabwe muna June muno handiti. So panapa ndina sekuru vari kugara pa just opposite panonzi pa Harare Hippodrome handiti. Harare Hippodrome, it's a new place ichangovakwa ichiri kutovakwa. So sekuru vanogara pa opposite zoti kana muchitodarika muroad munotoona matende avo maplastic avakaisa pavanogara. Sekuru makadi? Ndiripo wangu ino. Ndiripo wangu chaizvo. Tinotenda sekuru. Munonzi sekuru ani? Ina Rifeyo. Sekuru Rifeyo. Sekuru Rifeyo. Kumushande kupi sekuru? Malawi. Lilongwe. Yeah. All right. Sekuru mane makore mangani mabva kumusha? Mundagara. Awandisa. Samaishanda kupi sekuru munomara? Munomara lenanga ndishandira Lashete. All right. Mane makore mangani muchigara panapa? Nsati ndasvika kane gore. Amsati. Kana. Samaimbogara papi musati masvika? Apo. Apa pasati palimiwa pesa. Ndo pamaigara? All right. So sekuru muri kurarama sei? Chikafu munochiwana kupi? Mvura munoichera kupi? Mvura iripo, vanondicherera manga ipapa mumuchene. Umo munenge munoteka sewi? Ndo vanokupai mvura? Ndinotoma mukomana wina ndapita kukandicherera. Alright. Sapa muri kugara nana? Ndega. Mogara mega? Ndega, ndiri muno. Alright, sekuru. So ndezvipi zvimwe zvamungada? Magumbeze munawo here sekuru pana? Gombeza alipo mukadzi wina amene akauya pano akanditengera magombeza mairi. Mune magumbeze mairi? Mairi. Alright. Sure. Bit. Alright, saka hama dzangu kasekuru vanogara panapa. Sekuru ari kuti kumusha kuMalawi Lilongwe. Sekuru toda kutaura nawo kuti tione kuti tingavaperekedzere kuMalawi. Toda kunovasiya kuLilongwe sekuru. Zvinongaita kasekuru? Kana sekuru vada kuti vabatsire. So chikafu sekuru arogara parodhi. Sekuru zviratidza kuti vane kakukanganisika kavainako handiti. Sasekuru vada kuti vange vari vanobatsirwa vari panapa havo, tichitsvaga way yekuti kana kune hama dzavo dzinovaziva sekuru munge muri munotibata kuti tinge tinobatsirana nasekuru handiti. Ndofunga last time tina sekuru vamwe vatamboona kuWarren Park Dam site, vana vavo vakanga vachitovatsvaga, vakatozotibata, vakauya from Chiredzi vakavatora vakaenda navo kumba. Same applies panapa. Sekuru vari panapa vari kuti vanonzi sekuru Rufeyo. Munokwanisa kunge muchivaziva kana kuti muri hama, munokwanisa kutibata tokuzivisai pavari, kana kuuya panapa pa conference center yeHarare Hippodrome pa opposite ndo pavari. So chatakukumbira ndechoti kuti vangowanawo kurarama chikafu zvekudya, sekuru vawane zvekudya. Sa munobika sei apo sekuru? Ndinobikira apa paside apo. Wafanika awawo ndiwanonguya chikafu chavo. Vamwe vanongopa chikafu chakatongobika. Chakabika sadza chiricho. Upenyu hunosunda vanhu zogara panapa zvinenge zvisiri nyore, but ndo zvazviri handiti. Aiwa sekuru, tinoimba tichabatsirana nemi handiti. Pandichange ndichipfuura ndichazokuigirai nhumbi dzekuti muwanewo zvokuchinja sekuru. Ndizvo. Aiwa, from Ango Saint TV crew, kune vanoda kuti batsirana nasekuru, nhamba ndodziri pascreen. Tichiti much love and God bless.
Ndakati ndichipinda muna Kaguvi ndakasvika pakambani inonzi Suspension Hyper iri panhamba 69 Kaguvi Street. Imi kutaurawo nyimwa mbare dzekumusana. Maizviziva here kuti ava ndo vanotengesa ma-suspension parts nemutengo wakaderera zvakanyanyisa, pamwe chete nekuita press fitting, pamwe nekutengesa ma-steering racks. Imi zvakaoma. Imi zvamunongoita chete kusvika panhamba 69 Kaguvi Street kana kuvabata panhamba dzenhare dziri pascreen idzo.